akaenda achizvirangarira pachawanda miedzo kwaari ongofunga kuti Job akagona kukunda miedzo nekunyengetera. Kati vane kufarira nyasha dzaburuka pano ngirozi dzida kuti dzidzike. Saka ndamboti mukomana yati ngoma churu then amai gutuwo baba chiti churu kasongeduka ngirozi tembera nadzo kubva kumakore. Jesus Christ. Amai chivimba ndatindi page kwa machangu andidi chinumane magufu pamberi pevanhu mukati mechechi. Andidi kudziswa pana Mwari. Amai chivimba vapi? Avatombotora ne avadoza. Nyarara izveni. Ishuma nyarara. Avaba. Nyarara. Ngati munhu mukuru akadai avapi. Yowe kana mati avabe chirega ini ndikurufi. Ini dzangu ndozvimiririra. Bodo wa. Ini dzangu ere nyango ere. Irai kuchema ini ndinotochemawo ndi page kwa machangu. Asi muna ndisikuchema. Andati sumo machivimba ndatisumuka. Amai chivimba. Jesus.